Ndinokugamuchirai mose vana verestoration. Ndinokugamuchirai this Easter service. Ndinokugamuchirai South Africa. Ndinokugamuchirai Zambia. Ndinokugamuchirai Zimbabwe. Ndinokugamuchiraiwo zvekare UK, Dubai, wamuri vese nezita raJesu. Today izuva redu rekurangarira rufu rwaJesu. Ndinotenda nyasha dziri pamusoro pamama prophetess Elizabeth Margaret Mukondabachi Zulu, pamwe chete neni Evangelist Willard Zulu, the founder or the president of the Restoration International Ministry, Zimbabwe. Gore negore tinogara pamwe chete tichiungana semhuri tichiyeuka rufu rwaJesu. Sezvaanodudza mukati meBhaibheri kuti garai muchiita izvi muchindiyeuka. Saka naizvozvo gore rino Easter yedu taita musi wanhasi uri musi weSaturday. Because of pandemic, COVID-19 pandemic, saka hatina kukwanisa kuungana semhuri imwe chete tichitofambisawo kapu, tichitofambisawo chingwa, izvo zvinotarisirwa. But tatora mukana uno kuti tigona kuuya tiite ma-online services edu kuti nyasha dzive dzinofamba. Munhoroondo yeBhaibheri kare, Jesu akuda kuenda kunofa. Anotaura mashoko atinosangana nawo pana Luka chapter 22 verse number 9, verse number 16. Verse number 16 parikuti nokuti ndinokuudzai kuti handizojizve kusvikira zvazadzika muumambo hwaMwari. Chii chairehwa naJesu pano? Yakanga iri nhau yePaseka. Yakanga iri nhau yePaseka ndizvozvo chaizvo. Saka ari kuti izvi handizombozvijizve kare kusvika mashoko aya azadzika muumambo hwaMwari. Chii chakaitika uye akazviita sei? Tarisaneni muverse number 17. Paverse number 17 ari kuti achigamuchira kapu akaonga akati, itorei muipfudze kune mumwe nomumwe pakati penyu. Zvino akatora kapu ndokuonga, ndokunyengetera sezvatichaita pari zvino, uye ichafamba kapu iyi kune mumwe nomumwe. Asi nokutenda kwatinawo nokuda kuchirwere chivo chatora nyika nhasi uno, ndinotenda kuti anointing ichafamba uye ichaflowa ichienda kwamuri. Pari zvino ndinokurudzirai kuti mutore waini yenyu uye tigone kunyengetera muna She sezvatichaita. Mutsvene mune zita rinonzi Jehovha, tinouya pamberi penyu sezvamakasarudza mukati meshoko renyu. Makatora kapu uye mukanyengetera nezvayo. Pari zvino Baba, tinonamata pamwe chete nemhuri yeRestoration International Ministry, pamwe chete nemaviewers edu ari kutiona
live on Facebook, live on Twitter, live on Zoom. Sungano iyi yatiri kuita pamwe chete baba, patakufambisana kuda kwezvikapu ino baba panguva inoyi, ikomborerei baba. Tinoisa shoko renyu, the same anointing, the same power yakashandiswa naIshe Jesu pakunamata, ndiyo yandiri kukumbira panguva chete panapa, ndichinamatira kune mumwe, ndichisumudza ruoko rwangu, ndichisarenda kuti nemumwe nemumwe ari pakati pedu uchariseva nokuda kwekapu rino, uchariseva ropa raJesu panguva inoyi. Kana uri kurwara, chirwere ichocho ndachikusiye, nokuti uri kuita sungano pamwe chete naIshe Jesu, uri kuita sungano imwe chete naIshe Jesu. Saka tinotarisira kuti pauchaimwa uye pauchamwa ropa raJesu mukati meupenyu hwako, chese chakaipa, chose chakaipa chiri mukati meupenyu hwako chichava chinoita disappear. As I pray right now, as I speak the blood of Jesus Christ, the anointing ngaikubate, ropafadzo ngaikubate. Kune mumwe munhu akabata zita rako, kune mumwe munhu akabata marriage yako, kune mumwe munhu akabata business rako, pauri kuriseva ropa raJesu, ndinobvisa ropa rechizuva rirwo rwawakapiwa nababa vako, uye pari zvino uchiriseva nokuda kwekapu iyi, uchachenjwa uye uchazvarwa pasva. Pauri kuriseva this holy communion, ngazviitike saizvozvo baba. Tinokutendai, kune mumwe wedu uchariseva nokuda kwemunanawo. In Jesus' mighty name we pray, amen. Vakaitora mambo Jesu nokuifudza ikaenda nemumwe nemumwe akanga aripo. Chakakosha ichi ndechekuti ropa iri rinomirira sungano yaJesu. Handizivi mwana waMwari, mwana waRestoration, semadzidzisiro andinoita rugwaro, vanodya chirayiro, vanomwa chirayiro chaJesu Kristu ndivaya vakazvipira nemwoyo wose, vanotaurwa mubhuku razvakazarwa kuRevelation namba duku iya 144,000 kapoka kadoko kakatengwa panyika, ndo bedzi kanofanira kureceiva the Holy Communion. Handizivi kwauri kuti ukama hwako hwakamira sei naJesu Kristu, ukama hwako hwakamira sei mukati meumambo hwaMwari. Asi ndinokutaurira mwana waMwari nhasi uno, after you receiving this, your life will never be same again. Your life will never be same again. I prophesy and I declare. Vamwe vanhu vachatonga mukati meumambo hwaMwari. Vamwe vanhu vachatonga vari madzishe mukati meumambo hwaMwari. Vamwe vanhu vachatonga, handizivi munhu waMwari kuti pako chepo ndipapi after wareceive, kana kuti ini pangu ndipapi after ndareceive this Holy Communion. Uchaona kuti after watora kapu yako, tainyengetera sezvataita, and waconnected by faith. Chandinoda munhu waMwari, ndoda kuti unamate what Ishe Jesu. Ndinoziva ndiri mutsatsi, yava nguva yekuti mundiregerere ndigoona your presence upon my life, in Jesus' mighty name. Surely your life will never be same again. Sezvataurwa neshoko raMwari, uye ndichariverenga zvekare unototeerera nhoroondo yacho.
achigamuchira kapu akaonga sezvataita, akati itore ipfure kune mamwe marudzi ari pakati penyu. Saka kapu iyi muchaona ichafamba ichienda ichasvika kuTanzania, ichasvika kuDubai, ichasvika kuSouth Africa, ichasvika kuMozambique, ichasvika kuBotswana, UK, America. Same anointing ngaipfure izvozvo Baba, ngaisvike mukati meupenyu hwavo, in the mighty name of Jesus Christ. Right now, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, ngaiende ngaifudzwe. Kana wakauchida mwana pauchamwa chirayiro chaJesu Kristu, receive it right now in the mighty name of Jesus Christ. Kana wakauchida nyasha dzokugona, receive it, receive wisdom right now in the mighty name of Jesus Christ. Says right. Verse number 18 yati, nokuti ndinokuudzai kuti kubvira zvino handichazomwi zvekare zvibereko zvomuzambiringa kusvikira umambo hwaMwari wazvadzika. Chatamirira chete kuti umambo hwaMwari husvike kwatiri uye huzadzike. Imi vane 144,000 vareceiva nokuda kweholy communion ino, kuti muve vatongi mukati muumambo pamwe chete naIshe Jesu. Nyaya yacho uye nhoroondo yacho semaitirwo azvakaita Jesu Kristu haana kuperera ipapo chete. Cherechedza mashoko edu pavhesi namba 19 ari kuti akatorawo chingwa akaonga akachimedura akapa achiti, ichi chinomirira muviri wangu uchapiwa nokuda kwenyu, rambai muchiita izvi muchindiyeuka. Mashoko atiri kuda nei Restoration International Ministry yaita Pasika pamwe chete newe, ndo mashoko atinowana muvhesi namba 19 ari kuti, vhesi namba 19 tikutara ari kuti, rambai muchiita izvi muchindiyeuka, rambai muchiita izvi muchindiyeuka. Saka uchaona kuti gore negore Restoration International Ministry Zimbabwe icharamba ichiyeuka rufu rwaJesu sezvinodeudzwa. Iro Bhaibheri pacharo rinotaura kuti zuva rekufa riri nani pane zuva rekuzvarwa. Saka uchaona kuti ticharamba tichizviita tichiyeuka kufa kwaJesu sezvataurwa neBhaibheri kuna Luka chapter 22. Panguva inoi takusvika pane chimwe chidanho chekuti titore chingwa uye chipfuudzwe uye tichachinyengetera. Ndinotenda kuti kwauri right now wava nechingwa chako chisina mbiriso chari kuda kuti tiyeuke rufu rwaJesu Kristu. Tinotenda naizvozvo. Kana wanacho ndakuchinamata. Father, in the mighty name of Jesus Christ, tinotora chingwa icho chaJesu Kristu, tinotora chingwa chisina mbiriso chaShe Jesu Kristu, tinochinamatira panguva ino. Kune mumwe nemumwe anacho tinochiactivate right now kuti chimirire a body of Christ, a body of Christ, a body of Christ right now. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, chingwa ichocho sezvo chichajiwa nemumwe nemumwe nemwana wedu,
zvichadyiwa nevatadzi varimo. Kuda kwenyu ngakuzadzikwe sezvamataura mukati meshoko renyu. Simba renyu nezvavanonamata ngazvizadzikwe, uye izvi ngazvirambe zvichiitwa zuva nezuva. In the mighty name of Jesus Christ we pray, amen. Yava nguva yekuti chifambe sezvachaitwa munhoroondo yebhaibheri. Ndinokutendai panguva inoi nacho wakuchireceiva. Receive it right now. Tachinamatira idyai nezita raJesu. Kana uri uchirwara, ndinotenda kuti kana uri uchirwara pauri kudya a body of Christ, get healed right now in the mighty name of Jesus Christ. Get healed right now in the mighty name of Jesus. Even business rako naranga rikuhwara, pauri kudya this holy communion, get healed in the mighty name of Jesus Christ. Verse number 20 yati akataurawo kapu sezvaakanga amboita vapedza kudya kwemanheru, achiti kapu iyi inomirira sungano itsva muropa rangu ramuchadururirwa. Apa Jesu akanga asati aenda, kana anga asati aroverwa, anga asati awawa. Saka aireva kuti zvino kapu yacho yamatora yatanamatira nezvayo, ropa rangu richadururwa pandicharoverwa, ndo sungano imwe chete yandichaita nemi. Sezvo iyo Ishe Jesu pavaienda kunoroverwa, vainonorovererwa zvitadzo zvedu tive nozvarwa patsva, ndizvo tinozvarwa patsva. Saka kapu iyoyo yaimirira sungano yaIshe Jesu. Saka uchaona kuti gore negore ticharamba tichiita saizvozvo. Saka ndinokutendai mwana waMwari, ndinokutendai nenguva yako, ndinokutendai nezvawanga uchiita. Restoration International Ministry tangoti tingoshare zvishoma, zvizhinji zvichatera. Tamirawo matestimony, tichakunamatira sezvanga zvichiitwa. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I release the grace right now. Kune mwana wose areceiva chingwa, kune mwana wose wareceiva ropa raJesu Kristu, ndinonamata kuti upenyu hwake ngausafanana nazuro pakanga asati akuzivai, asi nokuda kwezuva ranhasi, nokuda kwezuva ranhasi, receive it in the mighty name of Jesus Christ. Receive it now. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Holy Ghost, take over now. The Holy Ghost taking over now. The Holy Ghost taking over. The whole anointing. The holy anointing. The whole anointing. Be with you. Be with you. Kwesi kwa unaenda. Kwesi kwa unaenda. Zvaro patsva izvo. Zvaro patsva. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. You demon. You demon. You unmarried spirit. You poor spirit. You limited spirit. I said, come out right now in the mighty name of Jesus Christ. I receive the holy communion of Jesus Christ. I receive the body of Christ. I receive the blood of Jesus Christ. So, you evil spirit, I said, come out right now. I said, come out right now. I said, come out right now. You barren spirit. I said, come out right now in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. We pray, amen. And you are free, and you are free. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for the anointing that you carry. Thank you for the Holy Ghost. Thank you for the Holy Ghost. Thank you for the power right now. So, viewers, whatever you are, South Africa, Paul will receive this Holy Communion right now. The body of Christ. Thank you. Our numbers, our prayer lines numbers is 0772-705-397. 772-705-397. Our prayer line number, our prayer line numbers is 0772-705-397. After receiving this, to the one my testimony of this power service in the mighty name of Jesus Christ. Shalom now. Shalom.